Akamutora ari pachikoro akamumitisa haana chaakatozombobvisa kana tsvagirai kuno kana mbonano kana dimenji kanei anobvisa mari ndaenda nomari yandainobvisa ndati handina kuti wakaita sei mubvunzo wati pane zvataurwa natezvarawo ndezvawakabvisa ndizvozvo chete here hungu kwete chii chimwe chawakabvisa ndine mari yandikabvisa yei Barbara unobvuma here kuti murume wako ape Joshua Fombe pfuma? Chokwadi ndinotenda. Paasha TV nyaya sezvadziri. Hello Zimbabwe, Makadini. Tauya isuve burning issues herbal health clinic tinobatsira ma problems epabonde. So tine drink redu ratinaro iri rinonzi Power Tools energy drink. Power Tools energy drink inonwiwa nababa kana mama, munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction, premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active in system mako, then after ipapo unokwanisa zvakupinda muground wotamba bhora rachona rese musystem mako. Iyo drink rinogaramo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga Power Tools yako nhasi, inoita only $1 chete kadrinki kanonaka aka. Power Tool herbal energy drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. Iwana tezvara wako Joshua Fombe pamwana wavo Barbara Fombe di Barbara kusinoka nawo gara kana ndozisiya unonyara kugara padhuze nemurume wako ukapadhidzewo tarisawo pamundedze uko munijireko korijingisai baba zvakanaka. Joshua Fombe simudza ruoko rwako rwerudyi kuti ini Joshua Fombe. Ini Joshua Fombe Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga ndipasina nhema. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Right, Wellington kadirire. Ruoko rwedu mudenga rwerudyi. Ini Wellington kadirire. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga ndipasina nhema. Mama amati munonzani? Barbara Fombe. Mosimudza ruoko rwenyu. Moti ini Barbara Fombe. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga ndipasina nhema. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Nauya ndaverenga Wellington wainzwa, unobvumirana nazo here kuti baba ava aFombe vareve pfuma kwauri hungu kwete? Unobvumirana nazo. Zvakanaka. Ndisati ndadzokera kwavari, pane zvawakabvisawo here iwewe zvinodudzira kuti vagone kukunongedza semukuwasha wavo? Une zvawakabvisa. Zvakanaka. Barbara, unobvuma here kuti murume wako ape Joshua Fombe pfuma? Chokwadi ndinotenda. Taurai tinzwe vaJoshua. Ini pamusoro wemambo, pamusoro wedare, ini ndiri kudawo pfuma kumukwasha. Ndakamupa bepa rake, ane makore anoita 16 years, ane mwana wangu abereka vana vanokwana 4. Chaakakwanisa kundipa imbudzi nejira negumbeze zvemasungiro mumimba yenumber 2. Kubva ipapa watorana vari kuchikoro, akamutora ari pachikoro akamumitisa haana chaakatozombobvisa kana tsvagirai kuno kana mbonano kana dimenji kanei. Bepa rake takamaka mbudzi nejira negumbeze ndozvatakaona. Ndizvozvo here Wellington zvawakabvisa?
ndinobvuma asi pane panisina kunzwisisa padekuduka. Ausanzwisando kuti pakubvisa kwandakaita pamasungiro mbudzi totengesawo imbiri dzakabvisa kudzira kuna nzvadzi yababa wangu andaigara navo. handina kuti wakaita sei. Ndakanobvisa mari ndaenda nomari yandainobvisa ndati handina kuti wakaita sei. Mubvunzo wati pane zvataurwa natezvarawo ndezvawakabvisa ndizvo zvechetere hungu kwete. Chii chimwe chawakabvisa? Ndine mari yandingabvisa yei kwavari handina kuti vakanditi ndei maunifomu nemasuku yandaitazira kuti ndotazvira ikunokukanana kuti ndine zvazvangoterawo alright zvakanaka. Hatiteererei vabereki. Vamwe vangatore kukahadzika kuti sei ndabvunza musikana kuti unoda here kuti murume wako abvise pfuma. Vazhinji vanasikana vanenge vachiratidza kusagutsikana kuti ndibaba wavo. Vobva vataura murume wavo kuti abvise chii? Ramba uchingodzenga nekuti ava vasi baba wangu. So kana achinge akwanisa kutsanangura kuti zvishuwa ngavabvise makorokoto zvinhu zvezvadini? Zvanaka. Zvino tiri kutarisa tiri kuti panhau dzedu dzokuroora kusungira hakuzi kuroora. Tiri kunzwisana? Kusungira hakuzi kuroora. Kana ukatenga chingwa chako chiri muplastic ukabvisa bepa rekunze hauna kudya, unotozonzi wadya wachiita sei? Wachiruma chingwa ichocho. Kana ukarega kumedza zvako asi mafufu aoneka pamuromo pako unonzi waita sei? Wadya. Saka ndiri kuti inini kudya kuna Wellington, kudya kubvisa pfuma iri kudiwa naatezvara wako. Pfuma yatinotarisira isusu inenge ichitarisa kuti poshi zvamai, zviverengeto zvamai zvapo, rusambo rwababa rwapo, mombe dzavo dzedanga zvapo. Izvozvo nemombe yeumai zvikawanika izvozvo zviripo izvozvo, chimiro chokunzi wapinda mundime yekuroora chawanika. Ani zvandataura chii chimwe chawakaita? Hapana chawakaita. Saka nhasi unoti kudii kuna atezvara wako? Atezvara ndewako. Mukadzi wako uri kumuda? Muri kugara kupi? Amai muri kugara kupi? Barbara? Kumba. Kupi? Kwagendere Wellington. Nemurume wako? Mune vana vangani? 3 ndivo varipo. Kana muchiti 3 ndivo varipo muri kuti uri? Mumwe ari kupi? Achiri mudumbu? Pa4 vataurwa 3 ndivo vapenyu varipo. Mumwe akaparara. Patsika dzedu isusu tinoti musoro chete, hazvina mhusa akafa. Unonzi musoro iwe wakabuda naika? Tinotenda. Saka ndiri kuti inini Wellington, atezvara wako vari kuda pfuma kubva kwauri iwewe inodurira kuti unge uchikwanisa kunongedzwa kuti waamukuwasha wokwaFombe. Hazvina mhosva Joshua hachisipo, asi unoramba uri mukuwasha wokwaFombe nechikodzo chekuti unenge wabvisa pfuma. Vamwe vanogara nevana vavaridzi vakotodzamara kuita gotwe pasina pfuma yabviswa, yotozoita zvokumanikidzirwa musi wokunge mukadzi waparara. Ndakaona vamwe vana atezvara vakatosvikobatidza moto kurodhi, vakati hatisi kusvika ipapo kusvikira pfuma iri yaita sei. Vakatobika varipo ikoko, mukuwasha achitsvaga kuno nokuno kumhanyisa kunge achatengesa pleti dzedu dzemasandaki. Izvo zvazvisiri zvezvo. Saka ndiri kuti inini Wellington, mambo vasati vapa mutongo wavo kana kuti mazwi avo, mazwi api aungade kutaurira atezvara wako sechivimbiso chizere pamusoro pepfuma yavari kuda kwauri? Kuna atezvara vangu ndinotaura kuti ndakanga ndakavavimbisa nemukunge vasvi vauya kumba tataurirana, ndakavati pfuma ndinopai ndisati ndatarisa zvemwanga, ndakavavimbisa ndakavati ndichakufonerai kana zvangu zvinhu zvaita.
handisi kutarisa zvawakambwa teerera Wellington teerera Wellington ndati ndisati ndaendesa kuna mambo ndezvipi zvauri kuda kuvimbisa zvauri kuda ipresidency ndezvanasi zvauri kuda kuvimbisa atezvara vako maererano nepfuma yavari kuda kwauri handisi kuti zvawakambovavimbisa zvikakundika kana kuti zvikabudirira zvauri kuda kuvavimbisa nhasi ndisati ndaisa kuna mambo kuda kuvavimbisa kuti udii ndinovavimbisa kuti ndiri kutsvaka pfuma yavo kusvikira Jesu auya zvakanaka singadyirwe nguva musingatsanangure kuvimbisa hatoda chinhu chinobatika chivimbiso chakunopa tikatezvainowana kutsikana makaona makore akurwa 16 years akawanda makafirwa ipapa munoenda saka nyasori pai chivimbiso ndozvokudiwanira zvinhu zvinobatika zvinobatika zviripo muraramiro wandinoita zvokuti kana vatenderana nazvo zvinovabatika taura zvii pandinorarama ndine zvandikatenga ndichishava pane bhaiki riripo pamba pane ngoro nemadhongi ndo zvandotarisira ndokuma yandinayo zvati zviri kutsvagwa nedare Wellington dare harisida kukuomesera dare harisida kukanganisa imba yako nemudzimai wako dare harisida kukanganisa ukama hwako neatezvara wako riri kuti iwe ungotaura chete kuti baba iye zvinezvi mombe shaya handina asi mungabvumo here ndikakupaiwa mudhudhudhu wandinawo kuedza kutsvaga hatisataisa kuna mama saka ndo zvatiri kutsvaga chete izvozvo ndobanzwa baba mudanga handina chandinacho nemamiro akaitawo gore rino sekukumbisa kwanga ndakaita ndinofunga ungoona mararamiro andiri kuita munotendera nawo nazvo here ndakakupaiwo mudhudhudhu nova mudziyo wokuti mungabatewo kana kukwanisa kutengesa kuti ita ndinokumbira kuti ndikupei mudhudhudhu ndinokumbira undikupe mudhudhudhu wandinawo fambai kuona kwakuoneka mari ndakautenga 2000 wemavhiri matatu mari 2000 wemavhiri matatu igore ripi igore ripi last year 2023 oyewo kana wavapa mudhudhudhu urata chibatiso here kana kuti kutoti wavapa sechi maererano nemagamuchiro vanenge vazviita saivo kuti kana vautendera navo vanoda kuti uve wavo kana kuti vanoda kuti chive chibatiso ndo vanondikwanisa kundipinda mutiwo chavari kutarisira ndipo vagodata zvavo kumozambique kuti kandikapo vafambe nako kuenda kumozambique kana kuti vaswere vatikatengesa ivo semukwasha zvavanotarisira ipfuma ini kana mombe kana mari saka ivo vakavapa mudhudhudhu ubvo vachanokutengesa nemari yaunoti haisiyo mari saka tinoti unyatsojeka mudhudhudhu wako wacho unobudisa chii kwandiri kana ndichinge ndavagamuchidza ini semunhu ane mhosva handinatarisire kuti ndichatarisira kuti ndingavachajire zvinenge zvavangovako panzvimbo kana vakati mukuwasha zvinhu zvakaoma ndazongobudisa nemombe imwe chete vanongondinyurawo palisti ravo kuti mukuwasha mudhudhu wavo ndakaubudisa nemombe imwe chete ndo zvandakutarisira pauri wasara nemombe 3 pamhuri yako kuti ininiwo mangwana kuti asangane nedambudziko vazogona kundigamuchira ndaomberera mumwoyo shamwari mukatikati memwoyo mangu mnati bubu pambaina apedza tinotyira kuti mangwana unozochema-chema kuti atezvara mari yavati ndakabvisa ishoma ndokwandinoenda kuti panyatsojeka ipapo munofanira kuwira nikwete kuti ndakavapa ivo vachazendeka zvavanoda kuseka nokuti mungava unoda kutobhadhara
mazuva ari kutaurwa arida kuedza kukuti kugadzire chibiro chokuti baba kana ndakupai mudhudhudhu ndabvisa mombe imwe chete kana ndabvisa mombe mbiri, iwo wotambirana nazo kuti mudhudhudhu iwoyo wakodzerana nemombe imwe chete kana kuti nemombe mbiri. Zvakanaka atozva mukwasha ari kuti iye zvinezvi zvinhu hazvina kundimirira zvakanaka, vazukuru venyu ari kokumba kwanda kurarama. Ndikakupaiwa mudhudhudhu zvingakushatirei here? Chiri chiedzo kana kuti chiratidzo chokuti ndiri kubvisa pfuma yangu. Iwe mudhudhudhu iwe kana muchinoutengesa kana muchiti muchiutarisa muchiti unogodzera mbudzi imwe chete, monditaura kuti mukwasha wabvisa mbudzi imwe chete. Kana muchiti mudhudhudhu unogodzera mombe imwe chete, monditaura kuti mukwasha wabvisa mombe imwe chete. Kana dziri mbiri, monditaura kuti mukwasha wabvisa mombe mbiri. Dzichimirira chii mombe idzodzo? Danga here, chimanda, umai, dzichimirirei? Taurai dare rechinzwa. Mambo akatomirira izvi. Ini ndinogamuchirana nazvo zviri kutaura mukwasha, nokuti kuona 16 years dzavagara ndisingasvike pamusha pavo ndichisunda pfuma, kugara zvakanaka kwavaiita. Asi chakazondipa kuti ndiwe kuzosunda, ivo ndo vakandifonera mumba mavo maita dambudziko, vakunetsana nemudzimai, murume akuti handichada mudzimai. Ndakauya muri muna January ndichibva kuMozambique ndikasvika pamukwasha. Mukwasha chanetsa chiipamba, akati ndakawana mameseji mufoni mukati memudzimai wangu, saka inini ndati ndina kodzero yekugara naye, anofanira kurongedza zvinhu zvake abuda aende. Ini ndabva ndati mukwasha hazvikwanisike kuti ungatonge mutongo iwe usati wandipa pfuma yangu. Chindipawo yangu pfuma ndikwanise kutakura hanzvadzi yangu kana yakakutadzira. Mukwasha akati ndinokupai date zvisina mwedzi, kureva kuti February ndinenge ndakupai mari yenyu, mozouya motakura hanzvadzi yenyu. Zvakanaka. February akakwana akadarika, March akadarika, musi waApril ndo pandakaenda kuna Dombo ndikanobvunza Dombo ndikati, Dombo, chitaura nemukwasha kuti mazuva akandipa adarika, vakugara zvakanaka here? Ko kana vakugara zvakanaka pfuma yangu ichauya rini? Uye akataura naDombo, akataura Dombo kuti ipai foni atezvara nditaure nawo. Shwa Dombo akandipa foni, ndikataura naye mukwasha, akanditi, baba, panguva ino ndakaomerwa, handina chandingakwanise kuita, kana muchikwanisa kutora matano torai. Alright. Ndikati zvakanaka, ndo matano andatora kuya kuna mama. Zvakanaka baba. Ndau yedu yanga yapera zvaenye zvakanaka. Kunetsana kwavo mumba mavo mafuta erudo rwavo, kana zvanyanya kunetsa vachauya zvakare kuna asekuru. Asekuru varipo vanonzi Mambo Makope, vanotova havana bango risingaitiswe bhimu mumba. National murieni kunzwa kuna wenindo mudhudhudhu uri muzita rako here, nokuti panonzwa kuti munhu anotengesa chinhu chiri muzita make. Wodi wakautenga mapepa acho arimo. Mudhudhudhu wacho uri kupi? Uri kumba kwaGende. Uri kufamba mutonga wakautenga rakogora kapera kuwatosaka usikufamba nokuda kuti wakafa. Inji chakaita ndopandikati ndanga ndakakurumisa baba ndichiti ndikupai tichitaisa nemadzimai chida kuutengesa tiri pamwe chete. Tada kuutengesa mudhudhudhu wakafa nokuti ndiwataishandisa. Wafa kudaro ndopandikati Dombo ndingaitaure nababa ndichida kuvaudza kuti panganditaisa ndikupai mari musi wakati, simbi yangataisa tichaitengesa yakafa. Saka baba vakatadza kuzvigamuchirawo, vakanditi izvozvo handitarisiriwo pano kuti mwaka wakura. Saka iwewe uri kureva kuti mudhudhudhu wakafa? Nokugadzirisa pasina mazuru Nyararo. Aterei. Mudhudhudhu wakafa? Wakafa, saka nokuti injini yacho yakagadzirwa kare, kungotora nokugadzira uchitofamba itorikwarani. Saka apa uri kupaonawo kuti
yafutustutu kai kuti chinoita kana kuti achiite kurasira kwatezana saka iwewe muntu ndikugadzirise utengese iwe wazvizwa ndo unobuditsa value opa ava saka iwewe kana ugadzirisa mudhudhudhu wako unonipa mazuva mangani yekuti uende unobhadhara nokuti apa ini ndakupa 14 days 14 days to pay. Rora yacho iri kupi listi renyu listi rekuno muneno muri rudziri Mutawara. Saka yo listi racho tiverenge machinda tione kuti ndizvo here. Panapa pakanyorwa kunzi zvakanyorwa musi wa 01/04/2024 ndobva paiswa mabhraketsi panzi B4B ndokubva zvanzi damage $500, gogogoi $10, makandinzwani $20, badza $150, gusi $10, chigaro $10, matekenya ndebvu $130, mbonano $20, tsvagirai kuno $15, rusambo $230. Zvamai mapfukidza dumbu $200, mushonga $150, zvirehwa zvamai $200. Ameloti pari kunzwidii papa. Maputi, jira, umbeze zvakabviswa izvi zvatikwa. Suti ya baba haina kutaurwa size neruvara. Suti ya mai haina kutaurwa size neruvara. Pfuma, mombe dzedanga nomwe 7. Mombe yeumai imwe chete 1. Grocery $250. Kuberekera kwakaita kumba kwenyu mbudzi 4. Apa zvavari kutsanangura vari kuti uyu mudzimai wake atakura pamuviri pake pekutanga haana kuita sei. Uya akadzamara akabatsirwa ari kumba kwomurume asina kuenda kuna amai vake. Hameno zvamunonoita amai kana muchinge mapiwa mwana. Ndo zvarehwa zvekutsanangurwa mbudzi ina pana. Kana ndagona kunyatsoverenga ndo zvandaverenga mama. Total cost ngaindiweke mama. Pane mubvunzo pamutaurwa kuti iwewe wanga wakuda kuramba mukadzi uri pakati pekuti wanga wane mazwi ekuda kuramba pamusana pemameseji akaona musoro ndizvo here? Saka nhasi uno wakamira pakuramba mukadzi here kana kuti pakuti imba yako itosimbiswa? Kana mchitendera kutsanangura ndingatsanangure zvakasana. Aiwa, kungoti hongu kana kuti kwete. Uri kuda kuramba mukadzi? Aiwa, handisi kuramba. Taura ndizve? Mukadzi ndinaye handisi kuramba. Ndaida kumuramba ndainga ndakamuramba panguva yazvakaitika. Nokuti abatida kuvaka chipenyu
chekuti imba irambe ichienda mberi. Nokuti ndaona apa wakaisa akaunti ye7 mombe. Iye zvino somune vana vangani? Une 3. Saka vamwe 4 ava tinotarisira kuti vachauya muri mese ka. Ndizvo? Musataurire pasi. Taura ndinoda chokwadi. Nokuti pamwe apa ukunoku nokuti dare ratarisana newe unokwanisa kuti hongu woenda kutanga kurova mwana wemurimi, woenda kundoshungurudza mwana wemurimi. Iwe uri munzira yemazvi akambotaura kuti hauchabuda. Nyaya yemameseji yakapera. Isati yakaina ungogadziriswa yangu mbira yakandaka. Saka wakambobata nechikombero. Ndakatomubata achikuona mameseji anga ari muikomba. Mwana wiri kuti wakambobata nechikomba here. Ya ndinombonazvo. Ko kana meseji yakatumirwa nemumwe? Haitumirwe nemumwe nekuti munhu wacho vaigara vese. Vaigara vese sei? Vari mukadzi nemurume here? Vaigara pamba pamwe chete asi inezvi ndasingazive zvangu kuti vanga vari mukadzi nemurume. Alright baba. Imimi pfuma yenyu taiona panapa. Maona mari? Mari yabuda panapa ya mari chete chete i1775. Kobva kwazoita mombe 8 nembudzi 4. Nembudzi 4. Those kurava kuti it's 1775 mombe 8 mbudzi 4. Zvikabviswa izvozvozvo aiwa Barbara Fombe achata zvekupedzisira naWellington Kadiri. Saka tisingataure zvizhinji, pfuma iri kudiwa nababa atezvara vako inobiswa. Adiwa panzwa mjani. Saka pa 14 days apa munhu woenda wotengesa ndoda kuzonzwa mhinduro pane ndapinda munondani ndichinzwa kuti chikamu chakaenda kuna atezvara chekuratidza kuti iye zvinoda kubhadhara nemutizo nokuti wambogara uchidya zvinhu neakaunti for 16 years. Wazvinzwa? Baba endai munondinyorera zvakanaka. Regai ndibatsirane nemi vazhinji. Kana muchiuya mukati medare rino mambo makope nedare ravo vanoda kuti bepa rakaita soriri ringe riri bepa rinonyatsoratidza chimiro chokuti muri kuita chaizvo izvo. Chimiro chacho chinomira sokuti rinenge riri rora panapa ranzi kurohwa kwaBarbara Fombe naWellington Kadirire. Gore racho robva rataurwa. Handidika zvobva zvazoliswa papi pazasava. Vanosaina vanenge kana ari dombo asaina kuti apiwa list iyi obva asaina tezvaro obva asaina izvozvo zvoya zvofairwa nani namambo. Saka ndiri kukumbirai baba moenda munoita saizvozvo mondifotokopirawo bepa iri hamusiri munotambira. Mondifotokopirawo bepa iri moti ira fotokopi ndoda kuti fotokopi toendesa kuno mukomana fotokopi tosara nayo imi mogara neoriginal. Zvakanaka kana mapedza zvisumuka ino. Ndanga ndine chikumbiro kumukwasha. Pakufamba kwandaita kwenhawei ndafamba rwendo runokwana kuti runa kubva kuMozambique. Saka mari dzangu dzebhazi dzandaishandisa nemari yedare. Idzo mukwasha, handiti munoti mukwasha muko. Saka iwe chamwana unopisa mari yatezvara vavo yekufambisa kwavaita nekugara kwavaita. Akatengesa mune ndiani? Ndini. Unovanza anokudzorerai nokuti ndiyakodzeresa kuti iwe muitire pano ive public. Zvinhu zvamaite makaitira mudzimba menyu makanyarara. Saka kuya kwazvo pamberi pano imuchakukuyananisa ichenti yanokupai mari yekosi.
Munochengetawo vazukuru kwete kuomesa mwoyo. Aiwa ndionese makore andagara dai ndakaomesa mwoyo vaigara. Ndinoda kuti vazukuru vaende kuchikoro. Musunga hei.